Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti neve Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold Business Account. Phone numbers avo ndiwawo amuri kuona pamascreen enyu. Ndikidze tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi inini nemudzimai wangu mukomanashi takaita 5 years tichitambudzika tisina kana mari, tichiita chikafu chekupiwa ende tainge tichiitirawo vanhu mari chomu. Vanaamai, inzwai nyaya yangu. Kana uine mwana wako mukomana, usafa wakaisa macases pamusoro peupenyu hwake nekuti anenge aita choice yake. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: amai vangu vainge vaine best friend yavo yekuchechi. Handizivi mukunoronga kwavo kwavainge vakaita sevanhu vakuru. Saka mukukura kwangu ndaingozviziva kuti mwana webest friend yamama vangu ndiye ainge achazova mudzimai wangu. It's not like taidanana zvekuti taizomboonana kana kumboita zvekukisana or dating, asi ndaingozviziva ende vanhu vemuvillage vaingozviziva kuti ndini ndainge ndichazomuroora musikana iyeye. Saka pandakazonetsana naye ndepekuti akange ava kushanda pane chimwe chigayo. Ainge ava kudanana nevamwe baba avo vainge vari muridzi wezvigayo, zvekare vainge vaine mashops aimbopota achienda kunoshanda kubucha kwavo. Ndaiti kana ndikamubvunza aindirambira. Nerimwe zuva mukomana chindakamutaimira ndikatomuona ainge ainavo. Ndakaudza amai vangu but mama vangu handizivi kuti why vakatadza kundibhilivha, vakandirambira. Ndakangoti ndichida kuvaudza kuti ndazosangana naJessica, vakabva vatoita sekunge vainge vazviziva kuti ndainge ndiine zvandainge ndaona achiita, vakabva vanditi ina handidi kana kunzwa nhema dzako. Chichangoitika ndechekuti Jessica ndiye muroora wangu wandakasarudza. Zvainge zvine kakutyisa mukati mukoma. Relationship yacho yainge iripo pakati paamai vangu naamai Jessica, sekunge vainge vaine masecrets avaizivirana, avainge vachitya kuti kana ndikasazoita zvido zvaamai Jessica zvokutora mwana wavo, maybe ivo amai Jessica pane zvavaizoita kuna amai vangu. Amai vangu vaitoita sekunge she owed a lot kuna amai vaJessica. Ndakasvika pakumanikidzwa mukoma. Baba vangu ndivo vakazoramba vakati aiwa hatingagamuchiri nenhumbu isiri yedu, hakuna zvinhu zvakadaro. This was after Jessica aita pamuviri akatanga kunyepera vanhu kuti nhumbu yainge iri yangu, yeti tainge tisati takamboita anything. Saka ndakamubvunza kuti ko unogoti mune nhumbu yangu sei? Akati nekuti ndo zvandakaudzwa namama vako, vakati kunyange ukauya nenhumbu ndinongokugamuchira nekuti uri muroora. Saka ipapo ndainge ndava kushanda kune rimwe prazi kumarondera, uko kwandakazonosangana nemudzimai wangu. Ndakaona kuti ainge ari munhu ainge aine hunhu hwakanaka chaizvo. Ndadzokera kumba, baba vakakasika kuzvigamuchira nekuti Jessica wacho vainge vasingachatomufariri zvachose nekuda kwezvainge zvava kuzama kuitwa naamai vake namama vangu. Saka vakabva vagamuchira muroora wavo mutsva. Amai vangu vakatadza kumugamuchira. Takaita nguva yakareba mukomanachi tainge tisingatokwanisi kutorarama zvakanaka inini naamai, but takangoramba takangoshingirira tigere mumusha kusvika tazomboona kuti pano hatisi kudiwa. Kwava kubva tachizodzoka kumarondera tikatanga kushanda mumaprazi. Saka amai vangu vakabva vaisa a curse on my life. Pavakandiona ndarongedza mabhegi nemudzimai wangu, vakabva vati saka iwewe ramba kuroora Jessica. Ndikati nai mama, munogoti ndiroore Jessica, taraimoni ane nhumbu nechekare ende muridzi wenhumbu, munhu wose muvillage anozoziva kutoti inhumbu yani. Vakabva vati hazvina kana basa, makadanana kubva muchiri vana vadiki, kubva kuprimary, nawo wava kuti unoda kumuramba Jessica. Ndikati kwavari hatina kunge takambodanana, but ndimi makamanikidzira relationship kuti inge ichizovapo yainge isipo. Vakabva varidza tsamwa, vakabva vandipa chituko pamusoro peupenyu hwangu, zvekuti takatingosvika mumarondera mudzimai akatotanga kutobleedha, nhumbu ndokubva yatobva. Saka vana amai vakateerera nevanoteerera zvirongwa izvi
kunyangwe mwana wenyu akakuitai disappoint muupenyu, musafa makaisa curse pamusoro peupenyu hwake. Tava mumarondera nekuda kwezvituko zvatainge takaiswa naamai vangu nyakundibereka zvekuti uchafa uri rombe usina kana anything. Zvechokwadi ndo zvakatanga kuitika paprize apo pandainge ndichishanda nemudzimai. Takasvika pakudzingwa tikatambudzika zvekuti tinge tichinzi taita mari, tainge tichitoita zvemapeace job maricho, upenyu hwainge hwakaoma. Ndaishanda ndisingabhadharwi. Mukadzi wangu aitawo zvekungotengesa pakamusika kake, asi zvinhu zvainge zvisingambotengwi. Mwana taiva tisina. Kubva ipapo patakatukwa naamai, vakasvika pakunditi iwe uchavigwa negonzo, vanhu vachakuti hauzvari, tisina mwana zvachose. Kusvikira ndichizosangana naGarikai, friend yangu uyo wandakadzidza naye pandainge ndichiri kuprimary school. Garikai uyu zvakaitika kwaari, mukomana acho akangobvawo kumusha kwava kubva achizoenda kuSouth Africa. Tikangoti zvimwe kuda akatorwa nemvura muna Limpopo because vamwe vake avo vaainge akaenda navo vose vainge vakadzoka, but iye Garikai hakuna ainge achiziva kuti ainge aripi. Saka Garikai uyu kuti ndige ndichizonzi ndasangana naye, zvakaitika mukomana ndezvekudai. So tainge takarima nemudzimai, sezvo tainge takarima sort of like cooperative, but cooperative yainge iri patransport yekuti kana tava nezvirimwa zvedu zvatinenge tichida kuzoendesa kumbare, tinge tichizowana transport nekuti taibvisa kamari pashoma nepashoma, tichibhadharawo umwe uyo ainge aine rori rake aipota achitakurira mafamasi zvinhu zvavo achizviendesa kunotengeswa kumamaketi akasiyana siyana. Saka tainge tiine zvinhu zvedu zvatainge tiinazvo, asi mudzimai akasara. Tainge tichigara kumbare kuma-accommodation takamirira kutengeswa kwezvirimwa zvedu nekuti zvakange zvisingaiti kuti zvinge zvichitengeswa nezuva rimwe chete. Saka ndakati nerimwe zuva tainge takatogara zvedu tichitosvuta fodya nomumwe mudhara, ndipo pandakabva ndachizongoona imwe motikari yakangomira yakatoti vhundutsa, because yaita sekunge motikari yaminister aya mazibenzi mamwe akakura ari kupiwa vanhu naChivayo, asi yainge isina number plate. Saka payakamira takavhunduka tikati havasi maCIO here awa, nekuti yainge ichitovhundutsa. Iyewo Garikai paakazovhura window ndakashamisika kwazvo, ndikati tariraone munhu uyu ndinomuziva. Iyo akabva aburukawo achitoseka akati wangu ko uri kuitei, uri kutsvakei kuno? Ndakabva ndatotanga kutomurondedzera upenyu hwangu. Kana wakambotambudzika munhamo unenge wava kungoti munhu wese wawasangana naye wotomuudza matambudziko ako uchifungidzira kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzokubatsira muupenyu. Saka ndakamuudza maproblems angu ose, uye zvekare ainge achiziva kakumanikidzika kandainge ndichiitwa naamai vaJessica zvekare kuti ndinge ndichizomuroora Jessica, yet ainge ari nzenza. Saka akabva achizoti ainge achida kutora manumbers angu, iniwo ndikatora ake. Akandiudza kuti before asati adzokera kuSouth Africa ainge achida kuzondiona. Chakangondishamisa paari ndechekuti ainge ari munhu ainge asingadi kunyatsokushare information, because inini yangu information ndainge ndatomupa yose, kuti upenyu hwainge hwakamira sei, mudzimai, zvose zvainge zvakaitika muupenyu hwangu. But kusaidi kwake akange asingadi kunyatsokubuda pachena kuti ange achindiudza kuti haufa. Saka ndakazoti ndadzokera kumba ndapedza kutengesa zvinhu zvangu ndikaudza mudzimai, she got so excited because ainge akambonzwa nezvake kuti Garikai yainge iri best friend yangu. Saka akandikurudzira kuti ndinge ndichidzoka kuHarare. Ndakazodzoka kuHarare, Garikai akauya akanditora kwava kubva achizoenda neni kuBorodale. Ndiko kainge kari kekutanga kunziwo tsoka dzangu dzatsikawo muBorodale. Tichinonosvika pamba pake Garikai, ndakatanga kunotisa chimwe chinhu, kuti Garikai aingofamba ari ega, aita sekunge munhu ari lonely, munhu asina hama, uye zvekare munhu ainge asina kana shamwari. Apa ainge akavaka rino zindandanda
remba yakanga iri upstairs. Takagara pasi tikatanga kukurukura zvedu. Akatanga kundiudza kuti ainge aine mabusinesses ake au ainge ari kuSouth Africa, zvinhu zvake zvainge zvichinyatso kufamba zvakanaka. MuZimbabwe akati ainge achingoita zvekungotenga hake dzimba orinovheta obva atengesa. Mushure mekunge ndaudza Garikai matambudziko angu ose awo andainge ndichisangana nawo, Garikai akange ava kungondikurudzirawo achiti kwandiri, upenyu unoda kuti unge uchipota uchikomunicata nevadzimu vako. Zvimwe kuda vadzimu vako vakakufuratira, uye zvekare amai vako vanogona kunge vari munhu anobata-bata. Saka ukapotawo uchitaura nemidzimu yako, zvinhu zvako zvinokwanisa kufamba zvakanaka. Saka ndainge ndiri pamba pemurume wandainge ndakakura ndichiziva kuti ainge akambotambudzika zvelevho rakaita sei. Saka munhu akadaro unotanga kuita respect yakanyanyisa kwaari. Saka ndakabva ndamuti, shamwari haisi pressure, sezvo iwewe watondiudza kuti unogona kundibatsira nestart yekuti upenyu hwangu hunge huchizoita senani. Tinokwanisa kushandidzana Garikai, nekuti ainge akandivimbisawo kuti aikwanisa kuzondibatsirawo in life. Ndakati saka ndotaura navo vadzimu vangu sei. Akabva asimuka akabva aenda ndokubva anotora doro rainge ritori doro rechivanhu. Handizivi kuti ainge akaritenga kupi uye zvekare nebute. Akabva anditi nditevere. Ainge atori nemachira aya emidzimu, akandipa rimwe racho mushure mekunge akumbirira kumidzimu yake kuti ainge achida kumbobatisa sahwira wake. Takaenda kugarden. Tasvika garden kudaro akadira doro riya pasi, akandidzidzisa kuti ndainge ndichazotaura ndichiti ndini ani uye zvekare ndiri mwana wani anova ari mwana wani, ndichisvitsa kuna musikavanhu, zvinhu zvandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Usiku ihwohwo ndakarota ndichifamba munzvimbo yainge yakaoma kuita gwenga, asi nechekure ndaifanira kuti ndinge ndichizoyambuka rumwe rwizi, ndiko kwainge kwakaita green, kuine chibage chegreen, kuine mombe dzainge dzakakora kwazvo zvekuti dzainge dzakaguta dzisina kana basa nekupinda mumunda kuti dzinge dzichidya chibage. Akabva anditi ndopfuma yevadzimu vako vanga vachitokuratidza. Akandiudza kuti zvinhu zvakewo kuSouth Africa zvainge zvichimboita zvichimboleka, saka ainge achida kuti ange achienda kuMalawi. Akati kana wakangwara shamwari, panenge pachibudirira vamwe unenge uchifanira kuti unge uchizovapo. Saka kana uchida tichaenda tose kuMalawi. Ini ndakati handichabve pano because ainge achiti in 3 days time kana ndapedza kugadzirira ndopandiri kusimuka ndichienda kuMalawi. Ndikati kana ndikabva pano unokwanisa kuzondisiya. Akaseka zvake. In those 3 days pandakagara pamba pake, mukomanashi ndainge handina kana hama yandakamboona achitaura nayo. Ndini ndainge ndava kutoita sekunge ndiri hama yake. MuZimbabwe hakuna kana munhu aimbopotawo achiuya kuzomuona. Kwacho kuSouth Africa kwaainge akabva hakuna kana umwe chete zvake wawaimbonzwa achitaura naye kana achimutsvaka pafoni. Saka ndakazivisa mudzimai wangu kuti ndo misheni yainge yavapo yekuti tainge tava kuda kuenda kuMalawi kunobetserwa. Mudzimai wangu akati hapana kana chakaipa, as long as muchingovimba naye Garikai, endai zvenyu naye. Saka ndakazoenda kuMalawi nefriend yangu achiti zvinhu zvangu zvinobva zvafamba. Ndakaenda paya, tasvikapo pamba pen'anga. Chiitiko chakandikatyamadza ndechekuti pane rimwe zizi rakabhururuka richibva mumuti. Zizi iri rainge rakakura mukoma. Zizi iri rakauya rikamhara padhuze netsoka dzangu, rainge richitoda kutonderwa nemapapiro aro. Sekuru vacho vakabva vabuda vakarinongedzera netsvimbo yavo vachiti, iwe dzokera kwawabva mhani, nekuti ava vaenzi vangu. Vakange vachiseka vachiti yainge iri imbwa yavo yainge ichida kuverifya kuti ndainge ndiri munhu akaita sei, nekuti yainge isati yakambondiona ndichida kupinda mumatare asekuru. Sezvo yainge iri imbwa, yaitofanira kutoti inge ichitombondifembedza kuti inge ichiona kuti ndiri munhu akaita sei. Saka pamba pasekuru ava ndikangoti painge paine vanhu vaisvika kuma40 vainge vauyawo kuzobatsirwa, vamwe vemuMalawi, vamwe kuMozambique, Zambia,
kusanganisira nesu vekuZimbabwe. Zvakafamba zvakanaka. Garikai ndiye akatanga kubatsirwa, akapiwawo mimwe mishonga nekusimbisa mabusinesses ake. By then ndainge ndatozvipira kuti chauya chero chauya handina kana basa nazvo. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichifemba umwe mushonga wakandiita kuti ndinge ndichirasika njere kutadza kuziva kuti ndiripi. Pandakazopepuka ndakazoona ndiri pakati nechepakati peumwe muti wainge wakazara nemunzwa, asi ndakange ndisina kana scratch, ndisingabudi kana ropa. Saka ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka nemudzimai wangu tinge tichizobetserwa tiri pamwe chete. Takadzoka zvedu kuZim, kana Arisa Garikai ndiye uyo nendege akadzokera zvake kuSouth Africa kwaainge oraramira. Ndakazodzokera nemudzimai wangu tikanzi ndichakupai chibhodhoro, asi musavhura bhodhoro iroro kana madzokera kuZimbabwe. Munofanira kungorigarisa mumba menyu, mubedroom pari pasi pemubhedha, uye musazorara mose sekusika bonde. Musaita zvekuchita kusvika mwedzi wapera. Kana mwedzi wapera muri kufanira kuti munge muchizodzoka nebhodhoro rangu. Takaita mwedzi zvakanaka tisingarare tose. Takazonodzosera bhodhoro riya tichisvika sekuru vakati kwatiri, magona vadzukuru, asi one wenyu akatyora mhiko. Mudzimai wangu akabvunzwa kuti why wakatyora mhiko. Akabuda kunze akati mwedzi akati iye ainge anzwa nenzara yekuda bonde iyo yakamubata, kureva kuti akabva achizonorara nasomeone chinova chiri chikomba. Zvinhu zvakandikatyamadza because mudzimai wangu ndainge ndichivimba naye sei. Kunyange ipapo ndainge ndichitodawo kutorara nemudzimai, asi ndakazvibata ndikati kwete, ndiwo mukana wedu wekuti tinge tichiita mari. Mudzimai wangu akandidisappointa kuita betrayal, asi ndinoda kuvatenda sekuru ivavo nekuti zvinhuwo zvandakange ndisina kuziva kuti zvainge zvichiitika in the background. Zvakabva zvachizonzi mudzimai ambobuda vange vachisara neni. Sekuru vakati, muzukuru, unoona mudzimai wako atyora mhiko, saka pachava nekuti unofa kana kuti mudzimai wako ndiye anofa, nekuti mhiko dzangu ndizvo zvadziri. Kana paine anenge atyora mhiko anotofanira kutoti ange achitofa. Ipapo ndakagara pasi mukomanashi ndikatanga kuchema. Ndakabva ndati, asi nhai sekuru, zvakakodzera here kuti ini ndige ndichizonzi ndini ndinofa? Handiti handina kutyora mhiko. Saka kana ari mudzimai akachita, kana bhaibheri rinoti mudzimai akachita ngaaurawe, saka mudzimai ngaafe hake. Zvakafanana izvi, hatina kana mwana tose, ngaazvari, saka muurayei. Sekuru ndakabva ndapiwa zvandakapiwa, ndikanzi munonoisa pasi pemubhedha. Kana wadaro wombobva pamba kwe1 week, kana wadzoka uchawana. Mudzimai afa. Ndakaita sekudaro zveshuwa. Pandakazodzoka ndakasvika ndikawana mudzimai ashayika. Ndakafonera sekuru ndichivaudza kuti mudzimai wangu ainge afa. Zvikabva zvanzi chiburitsa chigubhu pasi pemubhedha, uvhure udire mvura iyoyo, umudire muviri wose. Ndakaita sekudaro, zvikanzi ndisaudza kana hama dzake kuti ashayika, ndinofanira kuramba ndichirara naye tichiita bonde achigara mune imwe room kana ndachizotenga imba. Same day iroro ndakanzi ndiite bonde nechitunha chemukadzi wangu, ndichiita video sekuru vachiona. I did those things. Ndapedza ndikanzi ndibude ndizodzoka mumba after 20 minutes. Ndakaita sekudaro, ndadzoka mumba, ndopandakabva ndachizowana mumba mainge makazara nemari everywhere. Ndapedza kuita bonde naye, sezvo vanhu vainge vachizviziva kuti mukomana ainge asiri around, ndainge ndaenda zvangu kumakomba kunokorokoza. Hama dzake dzainge dzichingoti kwandiri vainge vachizama kumubata pamafoni, but vainge vasingakwanisi kumubata. Iniwo ndaingoti zvimwe kuda inetwork. Ndakazoridza mhere mushure mekunge ndazodzoka zvefake. Ende pandakadzoka kumba ndakange nditoriwo nevamwe vakomana avo vandainge ndava kushanda navo panguva yacho iyoyo, kuita kuti zvinge zvichizova nechiremera. Ndakatodzokawo nditori netumagroceries ndokubva ndanoridza mhere kwana vatezvara mushure mekunge ndafonera mapurisa vakauya vakaona kuti mudzimai wangu ainge atoshata zvekutoora. Asi ndinoda kureurura kuti ndaitorara nechitunha chake mukomanashi
ndichitoona kutoti mudzimai wangu uyo ava kutotanga kutoshata zvekutosvika pakutoora, but ndakaramba ndichingoshingirira nekuti ndakanzi kurara kwaunenge uchiita naye ndokuwedzera kwaunenge uchazoita mari, nekuti mari yacho inongouya ka1. Mari yandakawana handingatauri hangu kuti imari, but mari ndakatoita ndakabva ndachizochinja kwekugara mushure mekunge mudzimai wangu azoradzikiwa ndikatanga kugara somewhere else. Chinongondityisa mukomanashe ndechekuti nerimwe zuva ndakati ndakagara ndainge ndichitotaura zvangu nefriend yangu Garikai uyo ari kuSouth Africa. Ndakabva ndati shamwari, mari yandava nayo I don't think kuti ndichazodzokorora zvekare izvo zvandakaita zvekuti unorara nezvituna. I don't want to repeat something like that. Akabva aseka zvake. Ndikamubvunza kuti ainge achisekei, kwava kubva achizoti kwandiri, unombozviziva here kuti mari iyi yatinenge tiinayo haisi mari yechokwadi? Ndikati iwe uri kuzama kuti kudii? Akabva achizoti kwandiri, mari idzodzo idzo dzatakawana mushure mekunge tarara nezvituna hanzi imari inogona kungomuka isisipo. Ndikati handisi kukwanisa kunzwisisa kuti uri kuti kudii? Akabva ati sezvandataura ndati imari asi haisi mari, kana vadzimu vakada kuitora vanogona kungoitora. Kwava kubva achizoseka zvake akati just enjoy your money man. Fanosotsvaka mukadzi uyo wekuti kana yava nguva yekuti unenge wava kufanira kushandisa munhu ndiye waunobva wachizoroora wobva wachizomushandisa. Saka izvezvi mukomanachi ndine vasikana 2-3 avo vandiri kufambidzana navo. Vasikana vose ava vandiri kufambidzana navo hakuna kana umwe chete zvake anotombozviziva kuti ari kutodanana nemunhu akaromba. Ende ndinovaitira zvose zvavanonzwa kuda. I give them a nice life, but ivo ndiripo pakungovatageta kuti nguva kana zvikanzi nguva inenge yakwana, kana nguva yakwana ndinenge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitoita zvandinenge ndatumwa nasekuru kuuraya munhu, then ndobva ndachizomushandisa pamhiko dzacho dzehurombwa. Ndiyowo secret yangu yandiunza pano mukomanashe. Kana mukazoposta nyaya yangu muzongondizivisa, ndichange ndichizokutevererai ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna yapakaipa mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Apa musikana iwe anenge achitoimba kuti takainamatira nyaya yacho, uchitodanana nemunhu akatozvirombera zvake akarara nechituna chemudzimai wake. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Dai matendeuka nguva ichiripo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadai zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandiinayo. Ininiwo ndafunga kuti ndinge ndichiita a go back to sender kuna stepmom vangu. Stepmother vangu ava mukufamba havasirivo vandakabata kuti vakandigadzira, but ndakagadzirwa naamai guru. Amai guru ava vanova vari mudzimai wabankuru mukoma wababa vangu. Saka ivo vanonzi vane mushonga wekuti kana ukavaitira a go back to sender zvinobva zvachizoenda kuna someone. Saka kuti ndinge ndichinzi ndazvidzikinura, ndakanzi ndinotofanira kutoti ndinge ndichitoshandisa umwe munhu kuitira kuti mishonga iyi kana ikanzi inenge yazoita back to sender inofanira kuenda kuno yobva yanorova umwe munhu. Kana yarova umwe munhu zvinoreva kuti ini ndinenge ndatosunungurwa. Ndipo pane pfungwa dzangu ipapo mukoma, nai kana ndikaita zvinhu zvakadai ndinganzi ndinenge ndakanganisawo here, because zvaizvezvi chinhu chandiri kungofunga ndiri kuda kuti ndinge ndichisunungurwa because ndine umwe munyama usingaiti mukufamba. Ndinenge ndichingopomedzerwa zvinhu zvandinenge ndisina kuita, ndikangogara mulocation imomo mukangopiwa
even though ndisirini ndinenge ndaba mulocation macho zvinenge zvichingonzi ndiye aba, uyu ndiye aba. Kana ari semapurisa ndaneta nekungogara ndiri mumaoko emapurisa. Kana muine munhu wamunoziva anogona kungoita go back to sender, iyo inotozivikanwa kunzi go back to sender yacho inongonorova muridzi, not kuti zvinhu zvinozoendeswa kuno umwe munhu. Saka pandakaudzwa namadzibaba vari kundibatsira vakati kwandiri go back to sender iyi kana kuri kunzi tikaiita zvakanaka inobva yanorova munhu zvekuti anototanga kutopenga and anenge ava kutofamba achizvimerura ega achiti ndini ndainge ndichimuroya, even though ainge asi iye ainge achindiroya. I feel so bad. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo, when I think about my stepmom, even though vainge vari munhu ainge achitishungurudza mukukura kwedu, but kuti ange achizopomedzerwa kuti muroyi iye asiri muroyi, zvinhu zvinongondibata mukoma. Kana mukazotumidzirawo nyaya yangu pachannel yenyu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Kukana go back to sender yacho iyoyo kana kuri kunzi ikaramba pana stepmother venyu yobva yauya kuzokurovai imemi kana kuti yobva yarova mudzimai wenyu, asi ndo zvavakasarudza izvozvo. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kufa kwakaita vanhu zvakakonzereswa neni. Saka ndakange ndiri munhu ainge aine kagaraji kake, zvinhu zvakange zvichitombofamba zvakanaka negwara rakanaka, but upenyu hwakazombonooma zvekuti kana mumba makange musisina kana mufaro nemudzimai tainge tiri vanhu vainge vava kuita sekunge vakarimirana muganhu. So tainge tiri vanhu vaingogara vachingoshungurudzana nekunetsana nguva dzose. Saka izvi zvakange zvava kundiafekta pabasa. Ndaiti kana ndiri pabasa ndaitadza kunyatsokushanda zvakanaka. Saka pane umwe customer uyo akazouya ainge achida kugadzirirwa mabreki emotikari yake. Ndakati ndichishanda uku nekusaidi ndainge ndichifunga zvakawanda maererano neupenyu hwangu, because mudzimai ainge andiudza iye kuti ainge aona zvakakodzera kuti tinge tichirambana uye basa ainge akatoriwana nechekare. Ndainge ndakambozvigamuchira kuti ndo zvainge zviripo, but pandakazonoona mamessages awo andakasangana nawo kuFacebook ndakatoona kuti ainge achitotaura neumwe munhu waainge akambofambidzana naye before tisati tasangana, uyo ainge akatomutsvakira basa munyika yeSouth Africa. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Saka ndiri pabasa ndakange ndisina kunyatsokuisa attention yangu yose pamabasa andainge ndichiita. Ndakati ndapedza kusota mavhiri ndava kumasunga, handina kunyatsokuda kuita careful pakunosunga mavhiri, ndikangosiya zvakadaro. Vanhu ava vakati vatora motikari yavo havana kumbodhiraivha vachienda kure, ndokubva tichizonzwa zvichinzi kwainge kuine vanhu vainge vaita accident, vakangonopinda muzasi metrailer rimwewo gonyeti rainge richitofamba, kwava kutofa. Ndiko kufa kwavakaita vanhu ivavo. Saka ndakangoti ndangonzwa kuti ndizvo zvainge zvaitika, I started to blame myself. Asi kuti ndige ndichichema zvakange zvisingaiti, nekuti ndakatya kuti kana ndikachema vanhu vaikwanisa kubva vatongonyumwa kuti munhu uyu anogona kunge ari iye akonzeresa kufa kwevanhu. Saka ndakangonyepedzera sekunge pakange pasina kana zvandainge ndichimboziva, ndikangonyarara zvangu. But zvinhu zvinondirwadza to this very day kana ndikafunga nezvazvo, kuti saka maoko angu inini akatotsvuka ropa nekuda kwekuti handina kunyatsokusunga mavhiri zvakanaka, ainge ari mavhiri ekumberi. Ende patakaenda kuaccident scene semunhu ainge achiziva mabasa ake, ndakati ndichinonocherechedza nekutarisisa, then that was when I saw kuti motikari
kukuvara kwayainge yakaita mavhiri ekumberi ainge akatobuda ose, zvichiratidza izvo kuti motikari iyi yainge isina kusungwa mavhiri zvakanaka. Vakaparara vose on the spot because motikari yakanopinda muzasi metrailer. Ngozi ndinayo mukoma asi chokuita handina. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ngozi ndinayo asi chokuita handina. Let us try to speak with our brother mucomment section. Hanzi ndakangonyarara zvangu. Vadiwa vateereri ndo messages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.